fatso. Kom. Kana zvisiri kushanda. Regera. Megul. Asiri musikana wega. Pano panyika panapa. Asiri musikana wega. Kuno vakawandisa chaizvo vasikana vanokwanisa kunge uchiwana, vanokwanisa kunge vachikupa rudo rwaunoda iwewe. I'm coma, we are home scanner in Chimunam. I don't know Rangum Rudo than him scanner. Rudo Argosi Zaunons by Wega. As is on it to one with Answe. Is Niz Ukumuchkisa Arkuchka Unomovunduzira. She's afraid of you. She doesn't know. Or react as say, Kawuri. Ah, the ones who am come and species. Do we embody ones we see of us? Look at Nyae, Kwaishak Turaga. Jacob Sita Kungo scaffolded to Mukansango jitters in Zagadar. Jinan would do garage ago. Was his supper safe? Hapana muna anomuka nasi, achita anzi nasi mtuda kuno uita shakadai. Shunungo itika. So I want you to watch out about that. It's okay. And shita sekuda. Ito zisa zoro wadza, zono wadza jeje zukuti. Urukuda munu so much. Asi asikwanisa kuritena rudo rwacho kwauri. But kwandiri inini zvakana zvinhu zvakadaro zvaitika. Zvikureva kuti chi haasi wako. Wako ariko. Ndoimba kuti onzwisisa. Okay. Because me I still need my brother in good mind. Yeah.